muchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petso nemuchinjiko mutsawandiwana jekeserwa kupenya kwa Jesu petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu muchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba yakandizosvika iyo kwerwizi petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese. Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu Virtuous Women. Pachirongwa patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzo redu ene makutoriziva kuti donzo redu nderekuti madzimai vararame vachizadzikisa izvo zvavakasikirwa naMwari. Munhu wese Mwari pavakatokusika uine purpose yaunofanirwa kuzadzisa. Asi mukuzadzisa kwauri kuita chinangwa chawakasikirwa naMwari, unofanirwa kuzviita uchiramba wakabatira pama-virtues atinowana mukati meshoko raMwari. Ndosaka tiri kutaura zvema-virtuous women. Tiri pakukurukura nyaya dzema-virtuous women, mavhiki apera tanga tiri kutaura nyaya dzekusawirirana kwemadzimai. Takataura kusawirirana kwemadzimai in general, kuti madzimai kazhinji tinovhiringana mumakommunity, kudzimba, kumabasa, kumachechi. Nhasi toda kuti tikurukure pamusoro pekusanzwanana kwemadzimai kana kusawirirana kwemadzimai kuchechi. Zvinoitika here izvi kuti vanhu vekuchechi vari kunamata Mwari
vopesana votadza kunzwanana. Ndo zvatoda kuti tikurukure nevadare vedu vatinawo. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri. Semazuva ese ndine vadare vanotibatsira kutambanudza nyaya yedu. Vadare vedu vandinawo magara makutovaziva, tanga tichikurukura nyaya idzodzi dzekusawirirana idzodzi. Saka tangoti tipedze nawo pasirizi yese kusawirirana kwemadzimai atani tiri kubata. Regai ndivape mukana wekukuchingamidzai nekukukwazisai. Ndichatanga nagogo vedu vari kurudyi kwangu kwekutangawo. Kwazivai vateereri. Ini ndinonzi Gogo Neli Chiwandamira. Ndiri gogo ane vana vashanu, vazukuru vanomwe, vazukuru mvi vaviri, Wakwasha neMurora neMukwasha zukuru. Nemukwasha zukuru. Excellent. Saka gogo, imi maane nguva yakaita sei muri musangano? Ndinofunga yakutopfuura 53. 53 kana kuti 54. Alright. Yes. Maane 54 years muri musangano. Saka ndinodaira kuti maona zvakawanda zvekusawirirana kana kuwirirana kwemadzimai. Yes, gogo Mamunzi. Kwazvevateereri, ini ndinonzi Evangelist Mamunzi. Ndine vana vaviri nevazukuru vatanhatu. Maanewo nguva yakareba sei musangano? Handichapazivi ipapo. Ndoti chiko. Berekerwa munduti kuti makangoberekerwa muchingopinda sangano. Saka mungori saka upenyu hwenyu hwese mangoona zvinoitika musangano, nyangwe zvinoitika kumadzimai ikoko. Saka ndinongoti makore andinawo 69. 69. Iwawo ndiwawo ndizvozvo. Ehe. Kwazivai vateereri. Ndinoitwa Mai Manomano. Ndine vana 4. Yes. Musangano maanewo nguva yakareba sei? Takazvarirwamo. Makazvarirwamo. Toda kuti tikurukure nyaya yekunetsana kwemadzimai mukati memasangano. Mukusiyana kwemasangano, kunetsana kwevanhu kunotowanikwa. Toda kuti tikavhura mukati meBhaibheri shoko raMwari, tikavhura pana Philippians 4. Evangelist tibatirei Philippians 4 vhesi ya2. Verse 2. Ndinokumbira zvikuru Yudhio. Ndinokumbira zvikuru Sintike. Kuti wave nomwoyo mumwe munashe. Ehe. Unoona kuti madzimai maviri ari kutaurwa pana Paul, Yudhio naSintike. Vanhu vaishanda pamwe chete naPaul mukati mebasa raMwari, asi vakasvika pakutatsurana. Zvekuti vanotonyorerwa tsamba naPauro. Kozi vaiva vanhu vaitova magamba ekutenda. Asi Paul oona kuti kunetsana kwakuita madzimai ayaka kwanetsa kwakurumbira. Chiregai ndichitoita zvekuti ndinokumbirisawo kuti muve nechinai nemoyo mumwe. Kozi vanhu ava vanga vakuto avachabatirani pamwe chete, but vari vanhu vari mukati mesangano. Izvi zvinhu zviri common here izvi mukati mesangano zvekusawirirana kwemadzimai zvinoitika here izvi? Hongu zvinoitika. Mukati mesangano munotosangana nemadzimai tisingawirirane. Nekuda kwekuti dzimwe nguva gore rino ndapiwa pandambenge ndakaiswa pamusoro ndichitungamira madzimai ndikadzikiswa. Ndadzikisirwei? Aiswa uya ndinogona here kumuteerera? Saka zvinoita kuti tisawirirane. Kapfekero mai nhingi vazopfeka zvandikunda. Zvinotoita kuti tinoita zviboka zvakasiyana. Saka vanhu kuchechi. Yes, gogo Mamunzi. Zvinogona kuti vanhu vasawirirane pasangano. Nekuda kwekuti kazhinji kacho vana mai tinonyanya kutarisisa upenyu hwemumwe munhu usingatarisi wako. Nekuti mai kana wakauya wakapfeka zvakanaka, mwoyo wangu handifari nazvo. Mai wakauya wakanzi ndi mai wakuru pasangano, next term wakadzoserwa futi mai ivavo, ini ndinoita jealous. Ima muchidawo? Ini ndakatarisira kuti I think this time ndini. Kana mai wavo vari vanogona kuita basa ngatimboti kana rekuimbisa, vanzi varikuda kuonekwa,
wasi kuzviitira muna She wada kuonekwa ratogodo ndakutotsvagawo mazviona here zvaanga achiita ngezvekuda kudi kuonekwa iye ari kuzviitira muna She zvanzi ngatiwe nemwoyo mumwe chete muna She but godo ratondipinda zvekuti zvese zvanenge achitoita zvese handichaoni chakanaka kwaari. Saka godo rinopinda. Gogo, ndoda kuti ndimbobvunza, makambotungamira madzimai here mumakore 54 iwawawa? Inini? Ehe. Kakawanda. Ndakatungamira kakawanda. Kakawanda. Ya, ndakatungamira musangano wemadzimai wemucommunity, kuona zviri kuitika mucommunity. Ndikatungamira musangano wemadzimai pakubata kugadzira midziyo muchechi, nekuona vana, nekuona zvipo zvakawanda. Ndikabata zvakare ndikaita muimbisi wekuimbisa kuchechi kwaya. Alright. Ehe, saka kana muchitaura nedambudziko remadzimai ndine zvakati kuti zvandinonzwisisa zvinoti madzimai kana akanga afunga kusai kude kubatana nevamwe anotetsa nyongano mukati mesangano. Zvotoda vakuru kuti vazoti aiwa kahwana mai dai madari. Ndingapa hangu muenzaniso wekuti wendinotaura wemucommunity uyu ndewekuti ukasarudzwa gore negore kuti tungamira, vamwe vanonga wakatarisirawo kuti dai gore rino ndambodini ndambosarudzwawo, ndinofunga ndingaite zviri nani kushorana kuti uyu haasi kugona kuita zvakati. Kozoya wendaitaura uyu wekuti unonga uri mudzimai mukuru uchiita makanseling, uchiona michato, uchidii. Pane kutaura kuti dai anga asina kuzodari kumwana wangu zvaakazodari, dai akazodari, nekuti mwana wangu anga ari nani. Anogoita zvakafanana nezvaakaite kwamanomano sei, wangu akasiyana newe kwamanomano, hazvifaniri zvidaro. Kana kuti counseling yawakaita wakatorerei uyo, dai wakatora nhingi vanonga maronga kumadzimai, maybe maronga kitchen party. Tungataronga kitchen party yekuti tirangewo mwana wedu kuti akuenda. But unoona vana mai vanotora zvipoka zvambotaurwa naSandra, chipoka chimwe chekuti vari kutadzawo wazotorere nhingi. And kazhinji kana pakasagutsikana pamunhu ane chigaro kana kuti ane basa remunyika chairo riri pamusoro, akatanga kungoti chete kune kagurupu kadiki ezvirizwa namai yawo handizvo. Vese vanobva wabva kwauri zvekuti next time kadoti ngatironge zvakati, unoona wine vanhu vashoma vaya vatotorwa nekuti wataura nemunhu ari so influential. Ndinoda kupa panyaya yezvipoka. Zvipoka zvinonyanyoitwa zvakaita sei? Nditaure kuti kune zvipoka zvino vanhu vanobatana muzvipoka zvakamira sei? Mai Manomano. Zvipoka zvinosiyana mukati mesangano kumadzimai. Kune vamwe vanoshanda mudzimba vai vane zvipoka chavo. Ichi chipoka kaichi icho chichitori chipoka ichi chemadzimai makuru. Haugoni kunonyatsopinda ipapo. Pandiri panapa panoita chipoka chiripo, pamuri apa dhoko chimwe chipoka ichi. Koita chipoka chevasingaende kumabasa, mahousewife, vanenge vaine chipoka chavo. Saka zvipoka zvinowanikwa mukati mesangano zvakamira zvakadaro. Saka iwewo ndiwo unotoenda kuchipoka chaunoita sei, chaunokwana. Asi muri kunditaridza kuti zvipoka zvinokonzeresa nyongano. Handiti ndo zvamuri kutaura kuti zvipoka zvinogona kukonzeresa nyongano. Asi zvipoka tinganyanyozviti zvakashata here nekuda kwekuti ana gogo vangu ava, handitika vese varicho ava ndana tete vangu, handiti vane vazukuru, vane nyaya dzavo dzavanogona kuita sei, kutaura vachinzwanana. Voita chipoka chavo chana gogo vane vazukuru vavo, chipoka chena gogo vane vakwasha zukuru, vane nyaya dzavo dzavachanzwanana. Zvino inini ndovatsamwira kuti vaitire chipoka chevanhu vane vazukuru, poita chipoka chevanhu vane vasiri kuenda kumabasa, mabusiness people. Handitika poita chipoka chevanhu vane mabusiness avo, handiti
vari kusangana kumabreakfast meeting kwavo kwavanenge vachienda pakati pewiki tambosangana shamwari tazosangana kuchechi ende tichine nyaya dzatiri kuziva dzatiri kurukura dziri kuenderana. Kuitawo chipoka chekuti kune vanhu vari kuenda vari kudzidza vese kuyunivhesiti vane kosi yavari kuita pamwe chete. Zvipoka izvozvo kuti chipoka chevana vasikana vebasa handiti vane nyaya dzavo dzavari kurukura dziri kuitika mudzimba zvavari kubatwa nana mai vavo vari kuuya kuchechi ivava. Tingati zvipoka izvi zvakashata here? Tochingoti munhu wese chingowirirana kuti kubva uku ngati dokwa ngatione kuti kana tichiri pasangano semadzimai mishini yedu ndeyechini, chinangwa chedu ndechechi kuti tisangane pachinzvimbo ichocho kana kuti musapasangano pachechi. Zvikazoti vaya vemabhizinesi voona nguva yekukurukura nezvebhizinesi ravo repakati pesvondo, vaya vanoshanda kana mudzimba vakauya kugara pamuri muchitaura nyaya idzodzo havana nyaya, vanenge vachingoteerera. Imimi wowo wemabhizinesi mukaenda kunogara pana vasikana vachitaura kushushwa kana kugara kwaanoita mudzimba, hamuna nyaya. Saka endai funge kuti semadzimai ngatiziye chinangwa kuti ndinofunga mai mamunzi mambotaura kuti kana tiri chinhu chimwe chete tikangonzwisa kuti tiri nhengo imwe umwe namumwe kunyadai tiri mutezo wakati uyoko but chinangwa chedu tode kuponeseka nekuti hakuna denga rinoti andiwo mabusiness people iya ndiwo basa hakuna denga rakadaro. Ndandodangoti tingojekesa kuti zvipoka hazvizi natural here zvinongoitika kungoti kune vanhu vatinongo natural zvipoka zvese zvamamuta kuti vanoshanda vanodiwa zvakanaka. Pane vamwe vanozoita mapoka ekuti class hatisangani ba nevavava tiri nani paupenyu. Vanenge vachitaura nezvipi mai mamunzi ivo vanenge vachiti sitinani vanenge muri pachechika vane klasi yavo vanenge vachitaura nezvipi? Vanenge vachitaura nyaya dzavo kazhinji kacho ndakawana hangu ino weklasi iyoyo weklasi havo mumwe nemumwe anenge aine kii yake apa achiridza pavanenge vachitaura and you see kufanza kuti ukauya hako asi apa haudini hauchakwadi toenda pafood. Vanouya nefood yekuti unoti mai we asi ifood yemusi iyoyo yekuita shofu kumba kwacho vatovikiresa kutodya unederere apa kuda kuti muonoti imimi sei mamhanya kufunga kuti munhu auya kuzoita show off iye hake aine chikafu chake. Takaona kumamwe masangano zvakatozotadzisa vamwe vanhu kutodyira pamba vadyire pamwe chete pachechi nekuti vakuru vesangano vakazozvona kuti vamwe havachadi zvakutokonzeresa division pakati pemadzimai. Uyu ari kuuya nechikafu chekuvhairira vamwe pachechi umwe zvakutokanganisa ende ichocho ichokwadi. Unotoona kuti pane kune rimwe sangano vakati zenge vakutongoti every Sabbath pavanosangana vanotongodya vese panotongoitwa potluck tese tinodyira pachechi. Saka munhu wese izvi zvakaitirwa kuti zvigone kuequaliza munhu wese kozi vamwe havachatofili comfortable kuburitsa malunch box ake ende izvozvo zvinobva zvatokonzera kunetsana nekusawirirana kozi umwe akutoda kuita extra effort yekunza chikafu chakawanda kuchechi kuti avhairire vamwe. Pedzisai pechikafu ipapo ndopa example inini rimwe gore ndaona mabuditsirwo akuitwa chikafu maiwe ndikazvinondokuita seiko inini ndava nekabheji munozwa kabheji ka ukazorivhura rinobva rabudisa mweya ndikatsireka ndimbotanga ndakwazisa vamwe aribodini ndizopedzisira hangu ndondogarira kabheji rangu ndakwazisa ndobva ndazorogara manje bva ndakudubura kabheji ndaita chiwi ndikati kunhuwa kana kusanwa mhenu ndagara ndakudubura ndakanga ndakaribikawo zvino apetaizawo nokuti ndikundodyawo pane vanhu ndakudubura gugumba munze kabheji iri hamuchatoryi andi makaridya manheru ke saka iri redu
kuzondandi kutotya kudumbura wanotorifarirawo saka ndatokwanawo pavari zvikati akukupai zvedu zvataya nazvo isu takuchitora chi zvamaya nazvo tochidya inini handisitaura mumwe munhu ndakazviitirwa saka zvimwe zvinhu zvacho pamwe zvimwe zvinhu ngatidzokerei futi papfungwa tinofungidzira kuti vamwe vari kutidadira iwo havasi kutotidadira matopedza ndachinotaura kuti vanga vari right chikwata chemanga muchidya nacho hachinyadzisi vamwe hachidi kushora vamwe ndo zvatinofanira kuti ite madzimai kuti kana tikaonawo munhu isusu takakura tichikugirenjiko kwangu kuna mai vamwe vaiuya nepoto yayo yakadai yeraisi every sabbath nemuriwo nechii kana zuva rovira kune vanhu vetaitora tainga tinana rosa vanani zuva rovira waibva titorei malunch box yenyu mutore chikafu vauya vanga vakasunga notata kuita potluck ipo papotluck pemanga muchatauraka madzimai indakaona madzimai vechitanga kukwenyana ziso riya retakambotaura svondora pere ziso riya kuti tarisawo neplate yake azadza chikafu kwamwa wachadya chii munofunga kuti munhu akadaro akazwa mangwana anochitora futi chii saka madzimai tinobatsirikana sei kozi tatafuka kuti tikaisa chikafu papo chete takuequaliza kuti ane kabheji rake gogomamunze neane spageti yake neane chii zvake neamutakura wake taakudya pamwe chete zvino futi potanga kukwenyana ende pamwe pacho panotoita kukwenyana kwekuti hona mabikiro aita hona kapoto kaaunza hona kachiende kutaura kwacho hakuperi uko kwakatogara kuri matiri ndo zvinototiita kuti tiite nyongano idzodzo zvatambotaura zviya zvemaklasi zviya zviya ndo zvinongoitika kuti zvinge zvakatodaro nhasi uno uyu tikatora ivo vasikana vaya vatinogara navo mudzimba azoenda akanopiwa kunzi chititungamira isusu ngatiregei kuenda kure uya uzotungamira madzimai vanobuda kuuya kupurogiramu yake ka vanenge ndo vakatendeuka anogoita achideedzerwa anenge atori mukadzi haasi musikana ndiri kugarawo nemukadzi mumba asi atinotopinda sangano rimwe chete akatosimbira anogodeedzera tiri kuda kuti tiite purogiramu yakati tironge tigobuda iye nechikwata chake chiya nevamwe mashoma vanobika kumariro nevamwe vashoma chembere idzi dziri kusapota ndo dzinomhanya kuenda kunosapota purogiramu ipi iyoyo gore rinouya kunobva kwachinjwa kwobva kwaiswa mai Mbiriri pamberi ndii muchatungamira madzimai munobva mauya makabata maipad our program this day is going to be like this handitika mabva maidendeura purogiramu iyaya mabva maiita vanhu chibudai mune mafollowers chechi inenge yese inouya vaye vasina vapoira gore rakapera vaye vari kuteerera nekuti ndo vatiri kugara navo vangaregera kukuteera here vanototeera ka nekuti ndo vanhu vacho saka maklasi agara kakunyombana kagara karimo matiri madzimai nekakudadirana ndo kanoita kuti zvinhu zvedu izvi zvidaro titadze kuwirirana ende zvetupoka ka handifunga kuti tinogona kuzvibvisa zvagara zvitongori pai zviripo asi ndinofungira kuti dai zvaita kuti tinoziva kuti mapoka edu aya akananga kuti tisumudze tiendese basa raJehovha mberi zvakanaka but zvavari kuzotaura manje zvamama akutaura zvokuti taakuzoerana kuti recipe yakabikwa sei yakadii atete akuerana but chakanaka ndechekuti unoti vakomana ndadya petiri vasikana marinzwawo here mambori gwedura here inzwai ndipewo recipe mopiwa recipe mangwana maakunoribika zvinenge zvakanaka but tinoita iyo ratakambotaura svondo rakapera rechigunu chigunwe neziso tarisa supu iyo hanzi supu domasi rakatiza riri mumvura riri kudhensa rinototaurwa kunzi wariona here riri kudhensa nhasi
tiri kutotaura nechidimikira. Saka zvinhu zvinouraya sangano zvachose. Zvinouraya chokwadi. Regai nditi handiti mambondibvunza kuti mukati memakore enyu ndakambotungamira rimwe gore. Ndokubva taenda kumusangano iyo kemeeting. Ndokubva zvauya zvikazi mama Chiwandamira, tikudawo zvoti mutisarudziro zvemai vanotipa nguva yemadzimai kuti vaparidze. Munoiziva kanguva yemai, nguva yemadzimai kuti vaparidze, nhasi ndo vachaparidza padivine. Ndokubva ndaenda ndobva ndanotsvaga inini ndanga ndiri kuHighfields nguva idzodzo. Ndobva ndaenda kunotora nokuti taisanganiswa district. Kubva ndaenda kuKambuzuma, kubva ndanotora mai vamwe ndikati imimika andiri ndiri leader ka kana ndiri leader ka decision making ka vanhu vanonga vakangoti saka mufundisa kai kwandiri. Kubva ndataura kuna mai waya ndikati mama takumbirwa saka imimi ndakuti moparidza padivine anopa munamato tochitora kuHighfields umwe totorawo kumufakosi chichi taronga nhaka munamato kupedzisira zvese tapedza. Pendakanotaurira mai wekuchechi kwedu kuHighfields kuti imimika maakutora munamato. Zvikanzi never. Hazvite kundipa munamato atora mari dzacho ndiani? Ndikutaura nekuti madzimai dzimwe dzenguva munongozwa dziri nyaya. Pakaita noise zvikanzi uri mufana iwe wakangwezwa mutungamiri hauzivi. Nekuti ungadai watora protocol yekuziva kuti inini ndini ndinofanira kuti ndipa. Vanga vari mutungamiri here? Aiwa. Munhu mukuru akadai sena ari kuramba kutungamirwa nemunhu. But leadership. Hazi mu leadership. Saka inini ndini leader. But ndakazvininipisa ndikati ndine urombo handina kufunga kuti zvakadaro. Muri kufunga kuti inini ndidzokere kune mai kuKambuzuma here? Ndovati chii? Vati zvavakambotaura Sandra kuti zviri nani kubuda nepachena. Ndakadzokera kuna mai kuKambuzuma ndikati gogo kwaita noizuko. Zvanzi imimi hamukwani kuti ndakavataura hamukwani kuti muparidzire chinyi, muparidzire unga. Ini ndini ndinofanira. Mai wakandityisa vanotendana nhasi ndinovasaluta. Zvikanzi aiwa mwanangu mufanami ita ngava inini chirega ndite munamato. Yonga wachite chinyi? Ngachite maridzo. Ngaite maridzo. Wanoziva nyaya kana ikanga ichabuda zviri kubuda. Vanotanzwa kuti apo mai vari kutaura nyaya yakadini yakaitika. Tika vice versa. Vakaparidzira. Inini ndichitarisa kadhoko ndakaona kuti ipride yakakwana yekushora kuti mumwe munhu haangakwanisi kuti aite zvaunoita iwe. Ini ndiripo. Ndiwani? Who are you? Ndo zvatiri kuita mumasangano nhasi. And shoko racho dori kubvisa futi mubhaibheri. Mudongotorawo mai iwawo. Zvakandishamisa. Saka ndio zvimwe zvacho zvatinosangana nazvo semadzimai. Ende ndo zviri kutoitika dhoko mumasangano medu zvichitozoita kuti imwe mweya ibude. Tiri kutoiburitsa mweya nekuti matira atinoita haaziriwo handiwoba ekuti tinofanirwa kudaro pachiKristu. Kana tiri pamwe chete tauya kumba yaMwari takafanana, tiri palevel yakafanana. Hazvina kuti imimi muri dhoko. Kana taakuchechi tiri pamwe chete. Kana ndikakudedzai kuti ndikasati dhoko ndikakudedzai kuti mai Mbiriri, pane pachingakukanganisei? Tiri kusangano, tiri kuchechi. Saka kana zvakadaroka tinofanirwa kunge takaenzana. Maybe kunzoku ndokwatingatadze kuenzana, asi mukati mechechi umu tiri kubayana kudai. Mumba yaMwari umu tiri kubayana tichitoburitsana isu madzimai. Ende kana tikadaroka tinobva tabaya nemhuri. Maona kuti mudzimai anobva anga akaipisisa akangokanganisika uku anokanganisa nemhuri. Nekuti kukanganisa kwawaita mai vai vakanotaura kumba kwavo nevana vavo zvichakanaka here? Zvatokanganisika. Saka unotoona kuti kuremekedzana kwakaipa here musangano. Saka zvinoreya kuti kushaya kuremekedzana ndo kunotokonze kuti vanhu tinetsane. Nekuti umwe iyo example yamataura yekuti munhu azoti mai vekuKambuzuma vangaparidzi, ndiripo, ini ndiripo.
izvozvo unotoona kutoti ndo zvinotokanganisa kuti nyangwe tanichaita maprogramu ekuunza mweya muna Kristu, kutongoziva kuti programu iyi yaitwa nagogo Mamhunze, shuwa mungatsvage gogo Mamhunze, inini ndiripo, zvichabva zvatoita kutoti vanhu vese vacho, kana inini nemafolowa angu wototi nekuti unenge une chaunga chako, vanhu vanodaro vari vaine chaunga chake chetatu chake chaanokwezva, anobva atotaura kuti hatingamborongerwe programu namaishwandamira yavakaisa gogo Mamhunze. Haiwa, ngati tizvirinani tingatonopindira kuchechi pane kuti tiende programu yemadzimai, nekuda kwekuti tatadza kuzvininipisa. Ende saka ngatindiri mberi, ndezvipi zvimwe zvinoita kuti kunetsana kuwande pakati pedu? Kunetsana uku kuri masangano kunoita kuti nevanga vauya kuna Kristu wadzokere mumashure. Noda kuti vanondoona kuti taifungidzira kuti uku kuri nani, totoona kuti kutori chi, kutori wese. Asi shoko raMwari kare rinobva rataura kuti nemashoko ako aunotaura uchagurwa. Zvaunotaura izvo, zvauri kuita zvauri kudzingisa Mwari pasangano iro, uchatongwa. Zuva richauya. Zuva richauya. Nekuda kwekuti maitiro ako auri kuita, kana uri kuburitsa, uri kukuhunitsa imwe mweya nekuda kwemashoko ako, zviri kubva zvatotiendesa panyaya yemakuhwa. Madzimai agara anongozikanwawo, kuzikanwa kwakaipa. Asi mumasangano makuhwa zvinonyatsofamba sei pakukonzeresa kusawirirana mukati mesangano? Zviboka zviya zvatambotaura zviya, zvimwe zvacho ndezvemakuhwa, zvezvakangomirira information, kuimhanyisa, kumhanyisa maripota. Mambona mapfekera vanga vakaita nhasi, kova ne2 weeks ka vachingopfeka sketi yavo iyoyo. Izvi pamwe iyo ndo yauite chanani yauinayo, uri kuchinja top, uri kuchinja chi, but isusu vemakuhwa unomirira kumhanya nayo, ugoenda ariko. Zviboka zvezvi hazvizi zviboka zvishoma, zviboka musangano zvinokudziridza kutenda kwevanhu, kuti mungafonerane here kuti imi panapa tinenge taita 2 weeks 3 weeks hatisi kuona mai manomano, kana kuti gogo Mamhunze. Umwe anobva avunza kuti chikwata chedu here, wadi kuvunza chembere, pamwe vakaenda kumusha. Hazvisi kureva kuti imimi nesu isusu zvatisiri kuona tete Mamhunze handika tinovavhistira pamwe vari kurwara. Ndoda nechirwere chakauya cheCovid ichi chaita excuse yakanyanyisa yekuti murida kuenda kunovavhistira ka pamwe havasi kuda vanhu kumba kwavo nekuda kweCovid. Hazviziri izvo. Saka makuhwa anoramba ari pai, arimo, ende agara arimo. Haatodedzi kunzi makuhwa. Pane kandibata 2 gig. Alright. Ndine 2 gig. Zvova zvanzi regera kagigi reka, ngaregera kadonedze, kotodonedzwa. Ende mazuva ano hazvichanetsika, hakachafonerwi. Munongoisa patext, motumira message, muchitotaura muri 4-5, muripo panyaya chi 1. Mopedza zvova zvanzi musakanganwa kubvisa papeji, kureva kuti delete. Saka matoita makuhwa, whether ndeye kutaura fair kana yekutaipa makuhwa ariko muzviboka zvedu. Pride goes before a fall. Ini ndakaona madzimai, handiti wafundisi waiti kana wakuda kupinda padivine waibva nekunzoko uchifamba kati tisati aite mavhestiriri wechidarira. Ndakaona madzimai akanga wanazvo, chingori mutsva wangu musangano macho, vachitora perfume pastor ari kupfura, vachifirita vachifirita pastor vanenge vachinhuwa, ari kupfura vachida kufirita pastor. Saka ndoti pride goes before a fall. Wanhu iwawawo ndichitoti kwazi ndichingota ndichikochi. Saka pendakazobvunza shamwari ndikachikazi hanzi anongopfeka bhachi rimwe chete, ndinonga rakunhuwa rinedikita. But wanhu iwawawo hawana kuzoendera mberi noupenyu. Nanhasi kuti umbozive kuti vakaenda kupi, indirongoti weduwe muzozwawo Mwari. Mana mai tingatamba nezvimwe, but muzozwawo Mwari. Ngatiuremekedze vana mai.
kana akanganisa muzodzwa waMwari, anopanisha muzodzwa waMwari ndiMwari, kwete isu kuti tiite guwa kana kumweya mufundisi mukati mwedzimba dzedu kana kuti mumasangano matiri. Muri kumbotaura nenyaya yekuti makuhwa, ndanga ndine yangu endodota kuti wana mai, kana umwe akanganisirwawo mumhuri make, ngatibude pachena. Ndakutaurai kuti mwana wamwe amai akaita nhumbu, aita nhumbu muchechi, mai havana kuziva. Asi mai vamwe sangano wakauya kwaari akati kwaziwai kamai, ndatokurotai makatotakura muzukuru. Mai havana kutomboziva kuti ari kutaura kuti kana ari muzukuru ndinodini hangu, ndinochengeta. 2 weeks on the line, vakadaidzwa neumwe munhu kazi uruziva kuti mwana wako ane nhumbu? Akati mwana wangu? Akati ane nhumbu mwana wako. Nyaya yatotekeshera, yatopera mumadzimai esangano. Iwe wega muridzi wemwana ndiwo usingadini, usiri kuziva. Musikazi. Mai vakanobvunza mwana wacho kanzi wangu mai ndinoromba, I'm very sorry ndine nhumbu. Hana kude kumbo beat about the bush, akati mai ndinorombo. Vakakumbira naruregerero ipapo. Zvakazoitika ndezvekuti mukati mwesangano mwana akabva abudiswa mukati mei kuti iwe waita upombwe, chibuda musangano. Mwana akaenda paspeshamo, akawana chirango chake. Zvakaitika madzimai vamwe vaingonyarara vachingotaura, mai havana kuzivawo kuti mwana apuwa chirango. Kusvikawo mumwe akazoenda akati mai, mwana muri kuziva kuti mwana wenyu haasisiri mubhuku rechechi? Ko chechi yacho haina kutotaurawo futi. Haina kutotaurawo zvinhu, handizvo zvinongoita satanika ipapo. Chechi yacho haina kunotaurira wabereki wemwana waya kuti mwana tabvisa. Mwana wacho haana basa revanamai vaya veutungamirira yekuti mwana iwe wakabiswa, tinewe kuratidza rudo kuti takubisa murudo. Havana kuita izvozvo. But ini ndirongotaura kuti dai zvakatanga nana mai kunzwirana kuti mai avo mwana wavo aita pamwiri, havasi kuziva. Vakanatsobuda pachena, vakanatsokubetsera mwana. Nekuti pakazoziva mai avo kuti mwana wangu ane nhumbu, nyaya ingatekeshera. Yatekeshera. Mai avo ndo akatozoenda kunoenda kuna wakuru vesangano kuti bvisai mwana wangu pabasa raari kuita, nokuti anga achitota basa. Bvisai mwana wangu, ndazokuti mwana wangu ane chi? Ane nhumbu. Saka ndingoti wana maika, zvimwe zvezvinhu zvatinoita zvinoti vamwe zvataurwa namai mamunzi, vamwe wakazviitirwa vanogona kubuda sangano kuti vanhu madzimai havaziri right, vakandibata nekuseri kwemaoko. Ipapo ndoda kuti ndibvunze ndichiti, zviri nyore here kuti imimi tete mamunzi maona kuti makanaka Mbiriri ane nhumbu? Zviri nyore kuti muye muzonditaurira here? Tinoaprocheka here isusu vana mai kuti ndizouya, nekuti ndo zvimwe zvinobva zvaita kuti tinobva taita guwa ende rinofamba neuda kwekuti vachandiudza sei. Zviri nyore here kuti titi pane, nekuti vana kutaura chokwadi vana musikanzwa vane vachiita, ende vana musikanzwa iye zvino veke zvino vana vari kuita musikanzwa, ende inyaya dzinofadza ana mai. Ende kuti vatozonzwa kuti mwana wapasta ari kuita zvakati, inyaya inotoita kunge vari kufara nayo. Instead yekuti titobatikana nezvayo, munoziva ndinotombotaura ndichiti kana Satani atirwisa, akatorwisa mai mano vatotirwisa tese as a Christian army. Kana ndaonekwa ndakucelebrata kuti mwana wamai mano aita pamwiri, ndatorasika side, nekuti handichatozivi kuti ndiri kusaidi kwaKristu here kana kuti ndatokusaidi kwaSatani. Asi ipapo zviri nyore here kuti tigouya tichigotaura kuti ini wacho ndigoudzwa kuti makanaka aine pamwiri? Dzimwe dzenguva hazviziri nyore. Zviri nyore kana Kristu ari mamuri, zviri nyore. Nekuti shoko raMwari rinoti takuriranai mitoro. Saka tikandona kwaane mutoro kumba kwadhoko, zvakanaka samai. Last week taingotaura mai wemunamato, akava mai wemunamato. Saka samai wemunamato, usati wasimuka kuenda kundotaura, taurira Mwari kuti tiri kuenda kundotaura nyaya iyi. Asi wandiri kundotaurira wacho Mwari, imi ndisati ndasvika ini, imi tangai mataura naye. Pamunozosvika muchizotaura, ngatinamatei musati mataura nyaya, monamata. Nekuti iri sensitive kai,
iri sensitive. Nyangwe angave kunzi murume ari kuita, variko varume vamwe vanenge vari kuita unhu usiriwo, zvigotozikanwa pamwe ndielder ndipastor vari kuita unhu usiriwo, ende vanhu vagofamba nenyaya yacho yese igoitwa guwa muchechi, asi inini samai vacho ndisiri kuzviziva. Saka izvozvo zvinogona kuzonetsa. Ini ndanchida kuti kana mukanga waiziya yasvikawo mauri, ukaona kuti hauigoni kuitaura, ukaenda kuna tete Mamhunze, nekuti kana yatekeshera hapana asisiri kuiziya ka. Tete vanobva vasvika kutaura kuti ai ndakainzwa, asi chiregera inini semunhu mukuru ndiende, nekuti ndinonoziva kuti ndinotaura sei. Kana ndikabva ikoko ndakakikwa bhutsu, iwewo maapai pamunamato, nekuti uyu mumwe wedu apinda mudambudziko. Zvino chiripo patiri hatidaro, tinenge tatowana nyaya yekusekana. Aimbozvitutumadza aimboita sei? Vaiti hapana pakadaro, nekuti hapana paunoda kuti mwana wako aite chinhu chakaipa. Haudi kuita chinhu chisiricho. Chero iwe ukakanganisa pachechi, pamwe wakanganisa ka hausi kutombozviziya dhoko kuti pamwe apa ndaresva apa, pati vanhu kuti vauye kuza kuaprocha ka unenge usingatozivi. Hapana, ingori nyaya. Zvakanaka kuti muaproche kana waona kuti iwewe nyaya iyi ndainzwa zveshuwa, regai ndibvunze tete, ndine nyaya yakati kana mbuya Chondamira, ndati handizive kuti ndainzwawo. Pamwe kuenda kunana tete ava hamusi kuita makuwa here? Ina handifunga kuti akadaro makuwa, nekuti taakuda kuenda kunobatsira. Action guwa nderinoperera uku. Action yandaa kunotora ndeyekuti hausi kungoenda sezvangoti bvoromoka. Tete ndauyawo nagogo Chondamira, ngatinamatei. Dzimweni dzenguva nyaya yandauya nayo ka haiite, muchandibatsira ndimi. Ndakanzwa kuti mwana wadhoko ane pamiri. Saka handizivi pamwe hamusati mainzwa kana makainzwa, asi ndakatoinzwa. Hanzi patone 2 months. Handizivi kuti mai vari kuzviziya here. Ini ndatadza kuenda kunoita sei? Kunovaudza. Saka ndauya kuzonzwa. Unotozonzwa ava vari kuti yakasvika, titori munzira yekuita sei? Yekuendako. Right. Saka zvikureva kuti, I think izvozvo ndo zvinogona kupedza makuwa, kune kuda kwekuti kana munhu achigona kuti akanzwa nyaya, kozi nyaya inotenderera igoti makuwa acho maybe anonetsawo kupera, maybe haangapere zvavo, asi tikangogona kuti tiri kungofambisa nyaya ende division pakati pedu inobva yawandisa. Hatigoni kuzobatana tichiita chinhu chimwe tiri pasangano, nekuti makuwa anodivhaidha vanhu zvakanyanya. Kune vane vamirawo nadhoku vaye, kune vari kumirawo neava, kune vari kusekawo vari kuti zvavawana, kune vari kudii. Saka nyaya yacho inogona kuramba ichinetsa. Ndezvipi zvimwe takuda kuti tisitoenda kuti mataura mabvunza mubvunzo wekuti zviri nyore here kuti munhu auye kwamuri achikutaurai kuti mwana wenyu. Vati zviri nyore, ndinoti hazvisiri nyore. Zvinoita kuti dzimwe dzenguva zvirege kuita nyore. Munenge musingasvikiki imimi. Pane zvimwe zvinombonga zvichiitika pamusangano wenyu ipapo pachechi yemunonga muri ipapo. Magara mazvisa kuklasi yenyu. Magara mazvisa kuklasi yenyu iya. Motika dzemakatenga dzine mazita. Mune klasi yenyu yevanhu vane zviri pamusoro. Saka unoona kuti kuti inini ndiende kunotaurira. Aiwa, regere vachangozozvidini. Ndeveki vanozozvidini. Saka ndinofunga kuti zvimiro zvatinozvigadzira tichisangana nevamwe zvinoite kuti titadze kusvikika. Zvoita kuti paunozozvinzwa ukabvunza shamwari yako manje kuti naiwe Sandra wanga uchizviziva here kuti ndo zviri kufamba? Sandra ati hongu ndanchizviziva. Kwakadini kunditaurira? Ndakafunga kuti uchangozvinzwawo. Unonzwa tinobva tatopindura kuti hausvikiki ke. Iwa ukadaro kwatomubatsira wamuponesa. Watomubatsira ukamutaura kuti hausvikiki. Unomupindura uchiti ndaifunga kuti uchangozvinzwawo. Wanonzwa sei? Kana musina kuti iwe hauna maziso hautooni. Mwana ugere naye mumba. Mwana ugere naye. Tinogodorana tigotaurana mazwi. Hongu tinoziva kuti kune vamwe vasingasvikiki. Asi kusai kusvikika ngatingotaziva kuti
kuseri kwedu kuna Satani chinoti aiwa iwe wakasiyana nevamwe, iwe nemurume ane mari, iwe nevana madokta, iwe nevana vakadzidza, iwe zvakawanda zvaunoona wakasiyana nemamwe madzimai. Yet vhesi ratitaurira kuti nhengo dzingasiyana siyana asi our purpose tiri chinhu chimwe chete muna Kristu. Yes, ngatienderere mberi, maybe tiedze kuti ngatichibatsiranai nekuti tatoona kuti zviripo zvakawanda. Takataura zvinhu zvakafanana competition, kuti kumadzimai kunotokombitwa, vanhu vanenge vachikombita, umwe achinja hairstyle ino, uyu arikuda kuchinjawo, umwe abata handbag ino arikuda kutotengawo, umwe kune nyaya hembe dzinotengeswa dzekuteki dziya, umwe haana mari inokwana but rungopinzana nezvikwereti nekuda kwekuimpresa vanhu pachechi, ende zvokonzeresa futi nyongano. Saka takatarisa zvese izvozvozvo, tingabatsirane sei kuti tirijuse kusawirirana kwemadzimai? Tinogona kusakupedza, maybe tichasvika Jesu achiuya vanhu vachingonetsana kudaro, asi isusu toda kuti as virtuous women pamasangano atinobva tigone kuva neumwe chete. Bhaibheri shoko raMwari rinobva ratotitaura, Jesu achitaura kuna John 17, munayo here gogo ibate itone. John 17:21 verse 21. Kuti vose vave vamwe, semi Baba muri mandiri, neni mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Saka kuti vave vamwe chishuwo chaMwari, kuti vanhu tive vamwe chete. Whether mukuwana tichiwana zvakasiyana, tine maresources akasiyana, tine zvikoro zvakasiyana, tine chii, asi chishuwo chaMwari kuti tigone kuti tive vamwe chete. Saka tinozvikwanisa sei semadzimai, nekuti madzimai tine mbiri yekusagona kubatana? Ndaifunga kuti ngakuve nemisangano inogadzirwa yekuti tiungane tinge tiri pamwe chete. Vamwe vanoti maretreat, vamwe vanoti kudaidza vanotaura maspika, moungana pamwe chete, mechibvunza mibvunzo, mechitaurirwa, vane ruzivo. Nekuti mukaona kuti madzimai vazhinji vamwe vanotosvika pakufa nezvirwere zvinogona kunga zvaakatobetsereka, nekuti vanhu vanongotarisa. But pakawa nemutungamiri anoziva kuti ichi chirwere ichi ndechemadzimai, chinobata madzimai, vanogona kutorawo munhu specialist anoziva, wotobetsera vanhu vese zvisati zvaenda mberi. Dambudziko redu nderekuti tinongonyarara, so unoona kuti mumwe wako ari kurwara wongonyarara kuti achadini. Kana uri mutungamiri anoziva kuti tinoda kubatsirana pano, ita maretreats, itawo misangano, itawo cooking lesson, mambotaura kuti anozanzi supu yake yakadini. Kana iwe uri mutungamiri wakanaka, daidzawo vanogona kubika iwa namai manomana. Mai manomana uya muti dziso mapetisi, uya muti dziso supu, zvinoita kuti tese tinge tiri uniform mukubika, kana kuti tinge tiri pamwe chete mukunzwanana mune zvetiri kuita. Saka izvozvo zvekuti kana tato-identify kuti dambudziko redu panapa nderakati, mataura zvakanaka kuti tomboti vanhu vari kusekana nenyaya yechikafu, kana even nyaya yemapfekero, tinogona kutoita lesson yekuita chidzidzo chemapfekero, because kuno umwe for sure ari kutodawo rubetsero. Vanhu vari kungomuseka zvavo, havasi kumubatsira, asi umwe ari kutodawo rubetsero rwekuti aiwa, kana makapfeka dresi rered, harichadi kuti mupfeke bhutsu yakaitawo zvakare, kana kuti hameno kuti bhutsu yegreen, hameno kune color blocking hazvo, but pane zvimwe zvokuti aiwa izvo hazvichaiti. Saka tochingoti semutungamiri uri kutoona kuti zviri kukonzeresa nyongano pano, ende makuwa nenyaya dzakadai, toita zvidzidzo zvinotibatsira, nekuti zvinotoita kuti umwe munhu achasvikirika zviri nani nechidzidzo, patichadzidzisana kubika, umwe achasvikirika, hatichawani supu ine madomasi ari kuenda kwawo, onion iri kwayo. Ndezvipi zvimwe? Zvimwe zvacho zvinotiita kuti tibatane, zvisanyongane izvi, ndekunge taita Jesu apinda matiri. Tikaziya kuti kwatabva, mukaona kuti nyongano idzi takadzitaura pai, kuti dziriko kuti tiri kudziita kumaraini nekuda kwemuromo, kwetangi yedu. Saka kuti zvipere zvinhu izvi, tiite zvinobatanidza, tive vanhu vamwe chete, kuburikidza nerudo, nekuziva futi wawakatenda. Iwewo wega, zvibvunze, uzvitarise kuti ndandikwane mune munhu wese, ngatifanane ka.
nhasi muri zvamurizvi dhoko muchasvika kapandira inini kwandiri kubva panapa ndiri kutoenda apa ava pavabva apa vatoenda panani pana mbuya tese tiri tichaenda ikoko izvi zvedu zvemakuti tabva tazvezvita kuti uyu musikana webasa uyu inini ndine maki emotikari unofuma usina maki emota uri kutoponeswa naiye uya ndiye ari kutokuita kuti urarame ende upenyu ivhiri mabva mataura kuti upenyu ivhiri unoita sei unotenderera saka itamai wekuti ukasvika pachechi funzwawo kunzi nhasi wanga uri kupi wanawo mameseji ekuti iwe kwakanaka here hatina kukuona kuchechi uri kurwara here bvunzwawo nevanhu mune zvakanaka kwete kuti zvaita masvondo mangana avasipo zvatotiitira zvakatomira mushe pana hamusikuona kuti pakaita sei unofanira kunzi pakadzikama because havapo aiwa zikanwa mune zvakanaka iwewe wega fema kristu rarama kristu ndokuti zvinhu zvibude izvi ngatibatsiranei nevanhu vanoda kutora zvikundla zvigaro zvekuchechi kubva achitora kunge iye ndeato deputy god pachechi ipapo nekuti ndiye inonzi ndiye mutungamiri wemadzimai kana kuti nekuti murume wangu ndiye head elder pano munoza kunana mai vekuti nekuda kwekuti gore rino ndiri mai elder iye nyangwe asina chikundla chaakapiwa but nekuti ndiye mai head elder vanhu vese vachaita sevachamugwadama tinobatsirana navo vanhu vakadaro sekozi ivavo ndo vamwe anobva wakonzeresa kozi anobva atoita kuti kaspiriti kekuti nyangwe murume wekuti murume apiwa basa remuchechi rekuti ashande kusevha vanhu achishandira Mwari but namai vamwe vari pasaidi ipapo mai vacho mudzimai wake anotoita kuti baba ava vachatogoni kushanda basa raMwari zvakanaka nekuda kwekuti mai ava vatoriwo zvakare leader kana wemakuhwa pachechi kana kuti vachiitawo kukonzeresawo nyongano tinobatsirana sei nevanhu vanobatikana nezvikundla zvakadaro zvekuti zvinotadzisa kuti basa raMwari rifambe zvakanaka ndandifunga kuti masangano ese anotenda vane bumbiro kana vachide kusarudza angava gosa kana vatungamiri wavo mukuru vanotarisa chimiro chemba yacho kuti mai vacho vane chimiro chekuti vanokodzera here kuti murume wavo awe mukuru wesangano mukaitsvaka muneiona kuti ndizvozvo iriko kuna Timothy saka ndo ipapo apo panofanira pagadziriswe nesangano nekuti tinozikanwa kuti mai chivandamira kwade napo maiwe moto asi munoziva kuti ndinoda kutongokubatai nekuda kwetime yedu munoona pane pamwe pekuti murume uyu anoshanda ende tinotoziva kuti elder ningi aiwa vanoshanda vakapiwa basa pachechi vanoshanda asi mudzimai wavo saka dzimwe nguva vanhu vanovacompromise zvokuti vachangopinza baba vaye paposition nekuti havana vamwe kana kuti pamwe kuti murume uyu isu tiri kuona hatina chakaipa chiri pari asi kuti mukadzi wake ndiye anotokonzera atori faction leader pachechi ndemazuva ano vavama akudaro time yatakaitawo tichipinda varume vachienda mumaelder ava vana mai vechikura vaikudedzai votokudzidzisa umai elder because wakatofanana namai mufundisi ndizvo makafanana namai mufundisi kapfekero katauriro kaitiro zvese nevana zvatosiyana uchagara sei murume achiparidza izvozvo zvaibva zvakubatsira hunhu hwako pachechi nehunhu hwekumba saka kuti uzobva waita mai mufundisi vari nyonga ndevaikupinda mazuva ano shuwa kudhara taigarirwa isu kugarirwa matraining ema-elders wives varikufanira kugurumwa kuti mimi kana baba vachiita nemapfekera uchaita nemaitiro nekatauriro tangi iyi waibva watoidzidziswa kuidzora nevanhu ava saka iye zvino izvika zvinenge zvisisiko ndosaka kakompetition kacho kari kuramba kachiita sei kahondo kacho kari kuramba kachikwira shuwa baba vanenge vari munhu anoshanda chaiye but nyongano anenge arichi ari kuavhiri madzimai acho vari ipapo madzimai varume vavarivo maelder
iwo madzimai acho anenge achikombita ari pakati pavo Pachezvawo. pachezvawo madzimai maeldai ende zvavari kuudza varume vavo kumba zvichakanganisa kana kutoti nyange zvichataurwa kuchechboard nekuti vana mai vacho ndo vari kutounza nyongano bhodhi inosara yagarwa kumba zve inogarwa kumba baba vakutozoenda kumba vaane kuti bhodhi vaine chi vakapera saka ipapo tidiki pachida kuti vana mai vomira sei kana waita mudzimai wemutungamiriri mukati mesangano. Ziwa kuti uri mubetseri. Takamboitaura kuti mubetseri akafanira akanaka anofanira kuti abetsere murume wake kuti basa raMwari riende mberi. Ukaona basa riri kudzikira, kune vamwe vanoti kana dai kukafiwa mai vakangoti ina handisi kuenda, mai watogara ipapo. Iwo anoziva kuti baba ndiwo anode kunoparidzira ikoko. Ungoti baba mungaenda izvozvo kuri kutonhora kuri kunaya. Yeti baba ndiye mutungamiri anofanira, but wana mai tisadzonza wana baba kuti varegere kuita basa nekuti kurasika kwababa mukati memba mhuri yese yaita sei yatorasika. Yes, ngatitaurei mashoko edu ekupedzisira tichida kuti tikurudzire madzimai kuva nehumwe chete uye titaurirewo vamwe vatoripo vanhu kune gurupu revanhu vanotozikanwa kuti vanokonzeresa nyongano pachechi. Madzimai ane mukurumbira, ungava wemakuhwa, ungava wenhema dzekunyaya dzekunyeba, ungava wekungoti vanongokonzeresa mhirizhonga pachechi. Kuvapo kwake ndekwemhirizhonga. Vane mafaction avo, toda kuti tiwane mashoko kwavari ivavo uye towanawo zvakare mashoko ekungokurudzira humwe chete mukati mesangano kumadzimai. Ngatipei mashoko edu ekuvhara. Ini ndinoti kumadzimai, iva mudzimai akarongeka, ane rudo, asingaite munhu anotaura. Zvivhunduke iwe wega kana wakuda kutaura chimwe chinhu. Ngatidzidzei kunamatira rurimi rwedu kuti Jehovha iva ineni pandichaite sei, pandichataura zvandinoburitsa zvisakuvadze mumwe, zvisaburitse mweya musangano. Ukakumbira kudaro nemwoyo wese, Mwari vanonzwa. Tobatsira, woita kuti ubatsirane nevamwe anouya achikutaura kuti ina handiko kunyaya dzipi idzodzo, handida hangu kudzinzwa. Ukadaro unenge wamira pachokwadi. Ndizvozvo. Yes, Inga ndoda kutaura kuti kumadzimai kuverenga kwataita kuna waKorindi handina kunzwa gumbo richishora ziso. Iverengei kana kuti taverenga. All right. Kubva mitezo mizhinji asi muiri mumwe. Nokuti somuri uri mumwe une mitezo mizhinji nemitezo yose yomiri, kunyange iri mizhinji muiri ndomumwe chete. Wakadarowo Kristu. Nokuti mumweya mumwe isu tose takabhabhatidzwa mumwiri mumwe, kana tiri waJudha kana waGiriki kana waranda kana wakasununguka, isu tose takakwaniswa pamweya mumwe. Nokuti mwiri hauzi mitezo mumwe asi mizhinji. Gumbo harina kushora ziso, ziso harina kushora nzeve, nzeve harina kushora ruoko, asi zvakabatirana pamwe chete. Saka wana mai tikabatirana pamwe chete tabvisa zveklasi. Ndizvozvo. Tiriwo mwiri mumitezo mumwe chete. Kristu anotanga kutiumba zvepatsva tikawa vanhu vatsva. Ndizvozvo. Gogo. Ndanga ndiri kuti vana mai ngatibatire pamwe nekuti nguva yapera. Zvekutungana kwatinoita mukati mesangano hazviitendesi kudenga. Dai tingasimudzira kutenda kwedu mumhuri dzatinobva, mucommunity, kunyanya mumasangano, nekuti ndo kwatinoenda kuchipatara kuti tinoponeseka mukati mechitema chinotinetsa mukati medzimhuri. Saka dai Mwari angangotibatsira kuziva kuti ngatisimudzire shoko iri, ngatisimudzire zvinhu zvaMwari izvi, nekuti nguva yapera
Jesu akuuya Ndizvozvo. kuzotora akaita kuda kwake. Nguva yapera Jesu akuuya. Kune masangano atorasika pamisheni yekuunza mweya muna Kristu nekuda kwana mai vane nyongano vane kusawirirana. Mwari vatiregerere, tikumbire regero pana Mwari tichirevesa kuti Mwari ndiregerere kana ndandiri agent pasangano pano wekukonzeresa disorder, Mwari ndiregererei ndigovawo munhu anodokwaira kuunza unit pakati pevanhu vandiri kugarisana navo, vandiri kuwadzana navo kusangano, vandinopinda navo chechi. Gogo chavandamira tinamatirei. Ngatinamatei. Baba wedu tinokuya kwamuri pane ino nguva, tataura zvakawanda pamusoro pana mai. Tinoziva kuti muwenga anodyara mhodzi yekunyongana mukati meupenyu hwedu, asi nekuti tataura tiri kukumbira kuti ani nani achazwa nhauro ino ati Jehovha ndiregererei, ndoda kuti sangano ripone nekuda kwangu. Tishande nesimba kuti kuuya kwenyu kukwanise kuitika nekukurumidza. Maita henyu Jehovha nekuti matinzwa. Mukukumbira kwedu todawo humwe nekuti tinofanira kurarama tiri chinhu chimwe chete mukuponeseka. Chifambai nesu mumbiri nogano usingaperi. Amen. Amen. Soże